vanhu vazhinji vachauya nezita raJesu, vachauya nekupupura. Vanhu vazhinji vachauya nezita raJesu, vachauya nekupupura. Pamazuva ekupedzesera vanhu vazhinji vachauya nezita raJesu. Pamazuva ekupedzesera vanhu vazhinji vachauya nezita raJesu. Munogara naye nguva dzose. Munhu akanzwa izwi renyu akazarura meso nemwoyo wake akasiya zvakaipa zvose Mwari. Munogara naye nguva dzose. Munoziva kusasimba kwangu, ndinotya kurasika. Ndidzidziseiwo kunamata nekuteerera mirayiro yenyu. Munoziva kusasimba kwangu, ndinotya kurasika. Ndidzidziseiwo kunamata nekuteerera mirayiro yenyu. Vanhu vazhinji vachauya nezita raJesu, vachauya nekupupura pamusoro peshoko raMwari. Vanhu vazhinji vachauya nezita raJesu, vachauya nekupupura pamusoro peshoko raMwari. Pamazuva ekupedzesera vanhu vazhinji vachauya nezita raJesu. Pamusoro peshoko raMwari. Pamazuva ekupedzesera vanhu vazhinji vachauya nezita raJesu. Pamusoro peshoko raMwari. Vachauya neshoko rekunyengera, vachishandura shoko raIshe Jesu nekuzvikudza pachavo. Vanhu vasingatye Mwari vachauya neshoko rekunyengera, vachishandura shoko raIshe Jesu nekuzvikudza pachavo. Gore negore kunamata mweya mutsvene wakaenda kare kare. Ndidzidziseiwo kunamata nekuteerera mirayiro yenyu. Kunamata mweya mutsvene wakaenda kare kare. Ndidzidziseiwo kunamata nekuteerera mirayiro yenyu. Vanhu vazhinji vachauya nezita raJesu, vachauya nekupupura pamusoro peshoko raMwari. Vanhu vazhinji vachauya nezita raJesu, vachauya nekupupura pamusoro peshoko raMwari. Pamazuva ekupedzesera vanhu vazhinji vachauya nezita raJesu. Pamusoro peshoko raMwari. Pamazuva ekupedzesera vanhu vazhinji vachauya
ndinoziva kusasimba kwangu, ndinotya kurasika. Ndidzidziseiwo kunamata nekuteerera mirayiro yenyu. Gore negore kunamata, hamutsvene wakaenda kare kare. Ndidzidziseiwo kunamata nekuteerera mirayiro yenyu. Gore negore kunamata, hamutsvene wakaenda kare kare. Ndidzidziseiwo kunamata nekuteerera mirayiro yenyu. Vanhu vazhinji vachauya nekupupura pamusoro peshoko raMwari. Vanhu vazhinji vachauya nekupupura pamusoro peshoko raMwari.